bazara izvizvi ndiri kuona apa vane shungu chaizvo kuti dai Chiwenga uya tikangonzwa kuti afuma akafa zvinenge zviri naye zvine hazvigoni tiri upenyu takasimba handiti totoenda kudare redu tonoita zvenyika topedza tichinoendera ndima ichifamba ichiendera mberi mukangamwa zve-social media zvazvina zvingakukanganise musoro zvavari kutizvo ndakaenda saka nditanga vakativharira kuCape Town saka ndakazobuda sei kuti ndiuye kuno ndakabuda sei ukangonditsanangurira weipapo hazviri tingati topanzwisisa handiti vachiriko vakagarira ndovataurira nhingi hama dzedu dzekokuti ngavadhipotwe vachawana pamwe kuda ndichiwenga umwe vari kutsvaga asiri ini. The hospital allegedly